Hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka ndine nyaya ndiri kusangana nayo panapa iri kutaurwa nemukomana uyu anoitwa Killer Zivhu. So nyaya iri panapa iyi, this guy ndaona kubvira kudhara achingoita kakuenderera enderera so, but ona kanyaya inoitika ndeyekuti vanhu havadi kuzoonekwa kunge vanhu vakapusa, vanhu vakabvira kudhara nestruggle iyi. So ari kuti, "Only fools think power is handed over like a car keys. Democracy is a myth. Even the US supports Israel's genocide in Palestine. Thousands died in our struggle. Where was democracy then? ED must lead Zimbabwe beyond 2040." Muri kuona pari kutaura nyaya, atochinja mukomana. Ndobva aenderera futi kumberi, ari kuti pane imwe post, ari kuti, "Opposition members, wake up. Three quarters of your leaders are on the payroll, not genuine opposition. Ask yourself why there is always a coup after elections. New parties from presidents are ousted. Don't suffer for selfish leaders. Join ZANU-PF or a church to save yourself." Muri kuona kuti manje hanzi vachauya semakwai, mwoyo ari mapere. Kubvira kudhara this guy aiuya panapa achinyebera kusapota nevanhu, achinyebera kusapota nestruggle, achiti, "No, tiri tese vanhu, takatambudza zvakadidi takadidi," achinyebera kubheka Chamisa, achiita sei izvo, kwakuda kutsvaga following yepasocial media. Ndiye futi that guy wekumboya achisapota tunyaya, achiti SADC iri kuuya achitibatsira muZimbabwe, SADC iri kuuya, kwagadzirwa nyaya dzedialogue, chichichi and stuff. Iko zvinezvi manje hamene kuti chii changoningina, aneta kupretenda, aneta kuuya achinoita fake munhu, akubuda pachena manje akuti, "Inini zvangu, haa guys, haa zvina nekujoine ZANU-PF, e chichichi, e maMP enyu ari papero, e maleaders enyu." Ari kuti maleaders. The funny thing, ari kuti maleaders enyu ari papero, because kana tinotaura zvemaleaders eopposition muZimbabwe munomu, maleaders eopposition vandinoziva inini i3 chete, ndo maleaders eopposition. Uye mukadzi uyo anoitwa Valerio something something, poita Madhuku, paita Advocate Nelson Chamisa. Ndo maleaders eopposition andoziva muZimbabwe, because ndo vanhu vega vakakwanisa kupinda pamaelections apa. Ana Douglas Monzora haasi maopposition leader vaive, havakomana venhingirikini vaive, ndo vanhu vacho vemoney game. Zvakasiyana chii kunzi ungati Dhagi Chabangu woti maleaders? Leaders wekupi? Vanhuwo vekuti vanonge vachida kufollowa, but tikada kutarisa munhu anokomana ane huge following, kana kuti anonyatsodzerawo kuti takuita zvepati panapa, takuita zvinhu zviri serious, ndo ana Chamisa vacho. Saka panapa Zivhu akuta akutena back, haachadi kutera Chamisa. Akuti Chamisa ari papero, ari kuzvitaura indirect, ari kuti maleaders, cause tikatotaura zvemaleaders, ndo vanhu vacho veopposition, maleaders atoziva. Ende munhu waaisapota kubvira kumashure uku, aisapota Chamisa, but not because of iye munhu weopposition, no, but because of akadzingwa kuZANU-PF, vangatiza hameno nyaya dzavo dzavaimboita kumashure, because dzanga dzitoriwo futi mbavha idzi, zvazviri zvivharo. Ndobva vambobva kumashure ukoko, ndobva vauya manje pakauya nguva yana ED, akuda kutraya kudzoka kunotsvaka Jesu, ati, "A, ini ndiri mwana anga akarasika." Zuro ndezuro ndokutobuda achikumbira mota nachevhayo, "A, ndibatsirewo umwe wangu, ndingawanawo kana chekufambisa, ndozokutendawo," chinchichi and stuff. Inzara inenge yatorova kwatona, zvatodaro inotori nzara inenge yatorova iye. Zvokuti maMP akabhadharwa kana kuti maleaders ari kutengwa, I mean, zviro zvake zvekuti maleaders ari kutengwa, totozvinzwa naiye, because iye ndiye mutengesi muhombe. Akauya akabhitreya vanhu, achinyebera vanhu kuti SADC iri kuuya. SADC yacho inobva yaregedza kuuya. Ndobva iko zvinezvi mba achinyebera kuti, "Ah, so tine tina Chamisa this, ye musadaro Chamisa, Chamisa," and stuff. Aona kuti hakuna jezi rimwe raanokwanisa kuwana, because Chamisa akagara ataura kuti kune vanhu vanoda zvigaro, muchavaona. Isusu hatidi zvezvigaro pano, tikuda vanhu vanoda ugaro hwakanaka hwemuZimbabwe. Saka ndo vanhu vacho iko zvinezvi vaakupanika, vasara manje vasisina kukunanga. Autoona kuti saka ipanambe kuti, "Inini ndinopedza nzara yangu, ndakuenda kuchi, ndakutongonojoina ZANU-PF." Auda kufamba achiparidzira vanhu shoko manje nguva yese, achifollowa vanhu vachimuteera, achinyeba kuti, "Aiwa, uye kuno kuchinchi." Ndo ugwai hwaaiita hwacho, but finally azobuda hake pachena kuti ibere amene. Muri Zimbabwe munoonawo sei? Munovaonawo sei vanhu vakaita seava kana vakuuya vachibuda pachena kudai so, vachitaura zvinhu zvakadai so?